Nyika iri pakati petemo yakadai so. Olinda na Stunner vanhu vavadecida kuita zvavanofunga. Olinda is back with Stunner after reports ekuti Tytan is gay. Kuri kunzi Tytan ari busy anodana nevamwe varume. Yake anzani inbox ndakamubvunza baba Nandi ndakasangana nemessage yemukomana waita anzi cousin yangu. Mukomana uyu anga akanyora message kuInstagram yekuti it was nice meeting you, I hope you had a great time, wink wink. Naiwe mai Nandi ukagarira hako zvakadaro izvi na mai vangu vari pasi ndokupikira ina Ana Olinda wakatombondiblokera nyaya iyoyo ndokupikira ina Nespo mai vangu vakafa wakambondibloka kuInstagram yangu yakudhara ndazvitaura zvokuti Tytan ari kuti ari kuwanika aine zvisikari zvikomana uku. This is a question that I have had over the years and I've never got answers for it. Kana chida kundipindura nhasi ngayozondipindura nhasi because ndaneta always being in the person that's in the my cousin we're sharing a bed. Anditika batisisa ndapinda muInstagram yaTitles. Kana ane nharo na zvezvizvi ngazvitaure. Yeah, izvo zvezvauri kutaura takambozvitaura wakatombondibloka kuold account yako uchindiblokera nyaya iyoyo ndazvitaura ukanditsamwira. Meanwhile, Mazikin, girlfriend ya Stunner, congratulate mukomana ikati, go get your money boy. Saka aiwa, zvaendwa guys.